Muri Zimbabwe chokwadi chatongo kubuda pachena kuti by elections ari kumuswa 3 February atongorigiwa nekuti nhau dzomudanzara nhasi kuti aiwa president weMDC vaDouglas Mwonzora vanopuwa chigaro kuZVAITWA. Aiwa muri yeZimbabwe sada muendera mberi nenyaya iyi nokunzira chibva subscribe like utina on the bell icon kuti ambochiona mabhiza anokupa pano paZim News Live. Muri yeZimbabwe pane nyaya yasi yakakandisa vanhu mapfumo pasi necorruption yemuZimbabwe nokuti tinoona kuti TechMag TV inoitaura nyaya ichiti the MDC president Douglas Mwonzora was yesterday elected spokesperson of the National Electoral Reform Agenda in Zimbabwe, NERA Zimbabwe. This is a group of more than 20 political parties who did not participate in the last general elections or did so bad that their total polls is less than 1% of the votes. Saka ndozvikuva zvichitaurwa nenhau idzi, saka zvatongobuda pachena utongoti aiwa apa pana kwatiri kuenda nekuti apa ZANU-PF inokwesa vanhu vayo kuZVAITWA pamwechete nekunera kuti vanongoza tongoti apapo tomborina kana chino kutombosiyana kutongohwina vanongori vanhu vamwe chete. Saka muri yeZimbabwe inyaya inoshungurudza kwazvo, inyaya inoshamisa kwazvo kuti munoti kudii pamusoro peunhu hwakadai hunenge uchiitika muZimbabwe makatarira vanhu veZimbabwe muchiona zvinhu zvinonyadzisa kudai zvichiitika kuti aiwa maelections anongorigiwa vanhu vakatarisa. Chii chingaitiwa kuti izvi zvimisiwe? Saka muri yeZimbabwe chimbopinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu munoti kudii. Aiwa muchisubscribe kulike pachene kutina on the bell icon murambo uchana mabhiza anokupai pano paZim News Live.